Yamakadai kuterera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma updates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Nasi ndauya kuti ndimbopolisha tichionesana zvinhu zviri kuitika because pane ndandi dzaregedzerwa apa munhu amene kuti zvinomuperera sei. Ndasangana nenyaya panapa vedwe and I don't know kuti zvichapera sei kana kuti zvichaperera kupi. Professor Gift Mugano uyo aive advisor wa advocate Nelson Chamisa akazochinja kuenda kunoshanda nehurumende iripo iko zvinezvi yeZanupf. Ane mashoko abuda achitaura asi mashoko iwayo haana kuzopera zvakanaka achinge akusanganawo nemaZimbabweans. One thing chikunyaubohwa vanhu ndechekuti this guy Mugano uyu ndiye vanhu vekuti vaipa even vanhu veopposition matricks because maprofessors guy aitokudza kuti urikuona zvaitwa izvi kana kuti zigiri zvaitwa rinodonha musi wakati zvakadai so vaipa analysis dzine musoro. That's why kuti madezi kubva pavakabva hakusina mamwe maanalysis aibuda kuna vanhu achabuda from vanhu veopposition because hakusina umwe munhu wekuti achitokwanisa kuvatipira zvinhu zvese zvichingoitika. But now nyaya yabuda achitaura ari kuzoni at work or in the spirit of factional economy for all. Nyika inovakwa nevene vayo. So far so good. Sharing and shaping ideas with the government of Zimbabwe, private sector development partners, and colleagues in the academic sector in fulfilling the best thing to do for a well-meaning patriot. Ndo mashoko abuda achitaura. But panoka akomana kana mazogara amazimba mzadaro. Right. Zvikanzi when unprincipled holds a meeting with hunger, such idiots are born. You are a disgrace to your children and grandchildren. Muri prof wematuzvi hakuna muzvina fundo akadai so. Mosha yake ndeye kuti akaregera kushanda nana Chamisa akaenda kunoshanda nehurumende yeZanupf. Ndo nyaya yotsamura unoona akawanda ipapapa. Umwe wari kuti ubenzi hwako ndehwekufunga kuti mune monopoli yepatriotism. Mumwe wari kutaurawo zvinhu izvizvi. Ngoti kumudhara muri weZanupf used to like you but not anymore. Yes, ndo zviripo. Professors are overrated in Zimbabwe. The country is where it is because of them. Chief culprit or their archbishop being none other than Jonathan Moyo. Zvakaomba vedwe. Kasi wakabatirwa manidusi here nemafia cause there is no economy to talk about. Ndo imwe nyaya yaari kuvhuraudzwa nevanhu. Inokusevenzesa zvayo yozokurasha. Chinhu chinonzi zanu ihuku inodya mazai ayo. Time will tell. Ndo mashoko ari kubudo ari kutaurwa nevamwe tirikuona kuti pakashata. What a disappointment. Please, nobody who is or was in opposition who has defected has ever had a successful scenario. It becomes me to advise you out of the same. Simple. Mashoko mamwe ari kubva kune vamwe. The only barriers are now kept 3. A president whose words cannot be trusted and high level corruption involving Tagurei, Chivayo and others surrounding the same president. Ndo imwe iri kutaurwa nemumwe. OKZIM is under corporate rescue and Pick and Pay has indicated challenges in place. CEO talked about unpaid ZIG equivalent same as Vautera. Are these isolated events or are they structural and or systematic? Chimo chiri kukandwa apa pakashata. Inini I feel sorry for these guys because kuenda kunoshanda chinhu chakanaka. Anditi kuenda kunoshanda chinhu chakanaka. But kushanda manje uri munhu kuti wango uchiziva kuti uchishanda navanhu ava ende zvasvika pa the extent yekuti unosvika wakutanga kunyeya manje wakuchibvunza kuti ko iwe wangoshanda nanhingi ko akamira sei kumveswe. I always tell people kuti vana veZimbabwe inzwai chinhu ichi ende garai makachiziva. Vanhu vakadzidza maningi vari dangerous kushanda navo. Even my lawyers chaivo vari dangerous kushanda navo because nhasi ari kuenda achinopinda chaari kutsvaga chine pane focus yake ari kuda mari.
arikuda clients, arikuda even kana riri basa high paying job. Do you think kuti professor ndo paizofa akaramba basa here offer a high paying job nezviganande? Imimi do you think kuti airamba kuti handisi kurida basa iroro? Because akatodzidza ndo zvakatoendera kuchikoro ka, akasatoenda kuchikoro akasatodaro kutotora basa iroro, ndo pamunozoona maprofesa vachifamba vakabroka. Wambona maprofesa vanenge ane chibhutsu chaicho chakasimba chedehwe cheche chinoita kupolishwa baba, chaita kupolishwa ka, choita kuswera chiri pazuva kuti chizokwanisa kushayiniswa kuti chipenye. Maprofesa ekuti anenge achifamba kana nechi 323 chekudharadhara cheche, not because ari kuziva zvinhu zvakasimba kana kuti ari kuda zvinhu vintage no, but because hapatorina akabva angotsungirira pane zvinhu zvaakatokwanisa kutotenga kudhara pakapinda mari pacho ipapo. No type yemaprofessors mazhinji anenge achiningina, like for example takatonzwa kuti Jonathan Moyo ari kugara muKeben kuKenya ikoko. It's funny. Saka imimi, do you think that guy iye akauya akaofka mari like what happened to Jonathan Moyo? Akanzi professor nanzwa kuti muri kuningina muri kupedza pasports, kana makuyada kukutora endo yandokutakura ine Rolls Royce yangu, the next morning momuka muchinoona Victor the other demo amaenda kutsvagira imba, adatoitirwa zvese everything ari munzira kutouya kudaro, obva apuwa necash on top of that, because vakanenge vakanzwa kuti mukomana ari kugara muKeben, vakanzwa kuti mukomana ari jobless, ari ngomukira makuseni akagara paTwitter achionzwa kuti chimwe chazoitika, kuti ubvunze kuti saka ipapo wakurarama nei pamwe vana ndo vanopota vachingomuti 1 enda unodii. Azvishamise kunzwa kuti people like ana Jonathan Moyo varitogara kana kumba kwemukwasha. Zvinotoitika zvinhu izvozvo, and it's very sad. Saka wazonzwa munhu akadaro anzi apuwa chance yekunzi uya ushande, ando pandinoti musafe makatrusta chinhu chinonzi politician. Akangonzi uya ushande chete, akutomhanyirira kuti ayo regedza ndiende ndirarambise mhuri, nekuti hapana mhuri yake painozombofa ikarara nenzara because ari kumbotambwa yachitsvaga support kwamuri. At the end of the day anongoti aiwa iwe ya munhu aratidzwa Toyota ma300 series ari kunetsa iwayo, onzi iripo yakapaka apa, ofunga life yemugeto, life yemuchi323 akangoipa. Do you know kuti kune imwe mota yekuti iwo wanga uchitombofamba neyako chochoka ukakwidzwa muchimota chobvonzi iroi key on baba, wajara key mota yekumudza nekey kuti ione kungomudza kana nebutton kana kungomudza nevoice kungoti muka, yotomuka, wobva wanzi ndoi hatinokupa kana uchinge wabva madhiri. And you think kuti vanhu vakadaro vanoita sei? Ndo chinhu chakonzeresa nyaya homberipo ndeyekuti kutotrasta vacho varotozviti takazofunda takadai so. Amen. Ina hangu ndozoita ndine pamuromo poza vanhu vanozotanga kuti iwo unodena iwo, kana tine mazita akawanda tete tichingopuwa yo ukazodai so, musi wakadai ukazodai so, pape ukazo. I understand that and I agree. Vamwe vanoti ndakaoma musoro, I know zvese zvamune matofunga kuti ndakaita, it's okay, but chokwadi chagara achiputsa ukama, and chokwadi chagara chinotisunungura tese kuti tirambe tiri pachinhu one. Zvakaitwa nana Mugano zviya zvinhu zvekuti zvanga zviri wrong kudhara. In fact setup yakatotanga ichitopindwa politics setup dzacho yanga yakatogara yakatodhakwa kudhara, because ivo vaida kuzvita vai-isolate vachitaura kuti zvinhu zvese zvine chekuita neZanupf zvakadhakwa, but izvezvi vese vakutanga kudzokera kunotora mabasa 1-1. Kune mamwe malawyers akawanda varimo veopposition up to now, maclients avari kurepresenta ndeyekuchi, unotonzi client anzi akaba mari yenyika akaita sei, unoona lawyer opposition richienda kunomirira munhu iye kuti asasungwe. Saka toti tiri kuenda kupi? Because mangwana yo kana watomirira munhu achatosungwa zvatovharana, mari dzenyika but dzatonyura because of you. Mangwana uzodzoka kuti ninganotoba mari futika yenyika. Mwana hatisati serious kutaura chokwadi chekuchekwa. Saka this guy ndo nyaya ari kushungurudzirwa nemazimbabweans. Mazimbabweans haasi kufara nekuda kwechiitiko ichochi chakaitika, kana kuti nechiitiko chake ichochi chaakaita chekuti akabva adzokera akanoshanda nechine Zanupf. Yes, kune benefits akawanda anopiwa vanhu ikoko avanenge vachisimbiswa, havasi vese vasiri kuwana. Kune vamwe kutoti kana vatopromiswa kuti benefits vanotopuwa zveshuwa. Saka amen, ndo nyaya dzacho dziripo dziri kuitika. Ini ndangoti uyu Mugano uyu akavhura hombe. I don't know kuti even iye Chamisa wacho paari up to now ari kufila sei. Ndo zvizawo zvinorwadzawo futika even kana
treatment yanga yakupuwa na Chamisa achipa vanhu. That silent treatment here yekuti unochiudzwa kuti strategy ambiguity, you never know kuti munhu ari kufunga chii. Saka time inenge ichifamba unotodzokera kumba wobva waudzwa zvaunodzwa kana nemukadzi wako kana nemwana wako kuti muri kungotenderera muchingoenda ikoko pana patinoda kudya. Unongoziva zvinongoitika. So zvingori zvinhu zvakawanda zvinotyisa zviri strange zvinoitika even mafamily zvinosangana nesituation. Kuna munhu wakawanda zvekuti vandotoziva kuti uyu akatozodzokera akatotanga kunoita zveZanupf because of a situation inenge iripo. Saka toti paitwa sei chinhu ngachigadziriswe. Kana mati kubhozi chinhu chazoshata ndechekuti imi muda kusimbisa vanhu kuti taidaiso madzokera makunodya nenhikirikini nevanhu vacho futi vamuri kuti vakaipa. Vhurai madoors mudye mese kana vanhu vacho because muona munhu nyika ndiye munhu wese. Saka munhu wese ngaachingodya kana mangoti yanguva yekudya because muchazoti inguva yeKenani mototi makore akati zvinhu zvakatonaka vanhu votoshamisika kuti kutaura makore apiwo ani mazvona. Zvazonetsa. Amen. Tell me what you think in the comment section pananyaya ya Prof Mugano iyi vari kuatakwa nevanhu zvakanyanya on social media nenyaya yekuenda kunoshanda ne government yeZanupf. Munoiona sei nyaya iyoyi?